Nasi pano tiri kudila nezvinoitika pama online dating kana kuti pa internet. Zvinozokonzera kuti vamwe vanhu vazhinji vapedzisire vakuti tashandisiwa. Andirambi kuti kushandisana kuripo, but I'll explain zvandakaonawo ine angle yangu. Kana zvibetsera vaviri vatatu vabetsereka. Right. And I'm not hoping to stay a panopa life for long. And I want to lock end. Right. Nayari pano yamira so, guys. Now yepa internet. Nekudana na kwepa internet. Yaka mira like this. Vanhu vazhinji vari kumaketa zvinhu zvavasiri. So zvinoita ndezvekuti munoisa mapicture makaviga ma weaknesses enyu. Kana kuti munoisa mapicture makaviga zvinhu zvamuri weaker on. Kuisa mapicture muchimaketa your brighter side is fine. Ini nangu ndine advice yandinayo. Muri vaviri kudero. Advice and deny the other song. Kana uchienda pa internet, uchaka munu pa internet. Do not just market side. Rerakanaka rako chet. Munungazi, even your bad side. Asa tatanga kutodana niwe. Shinuku severa temi yaka wante shosho. Aono asikana jiza nima zinayin kukuku kaka woro. Kwesoko. Ndika enda pa internet, njungora za oku. Beautiful smile, beautiful smile. Muna chikomendaji, oh, you've got a lovely smile, Leon. Acha tofamba chudza, ndine baby, randa wana rene beautiful smile. Ondine mfeso, randa wana rene beautiful smile. Mumind, maka to register beautiful smile. But ndine nge ndine beautiful smile, here. Don't vunza, ruda vunza. Ndine beautiful smile, ku one side. Uyu muna, andruku, dakusanga nae, awe, achifungo, ndine beautiful smile, ku every side. Zvoreva izvo kuti kana tichinosangana pa dating site kana pa coffee ndichagara ku left ngondirambe chimsmilerawo ndikangogara ku right zvado ipa ndakuseka ndakadai iya famba ndinoda kunoona mukadzi wanga ne beautiful smile mufeso wanga ne beautiful smile bisaruboko aniwe kuenda pabvisa dzaso chona dzimwe nguva unoona nhano seka chidai so vakaisaruboko apa achiseka dai saruboko mumind makakazvodza kuti ndine bad smile mazinonga hana kunaka vashoma hana mazina akashata sangu vano smile indo smile. My teeth are haphazard, but I always smile. And I've learned to make my teeth look good. Even kwandiri. Smile young to kanga no garamas no gaga shatters with mazino. But in the new farra smile young just to. Right. Nyando lot on the so. Saka yoka and up a Facebook up. Waka postira my picture quit dating site. Uchi poster. Waka day waka duba duboka with zerera zmushun. Waka with zerera zmushun. Waka with zerera zmushun. Zuvare exam muchango zosangana chete. Why do you even bother wasting your time? Which poster zvinhu zvokunyepa. Imichizo zvamozo muchasangana. Wo poster dzimwe nguva uchita sengone zvinhu zvombo usina. Munhu ngangoziya zvari kusangana nazvo. Ndopanobva kuzo waste time. Rega ndikoti gapa ku waste time. Murume akakudate achifunga kuti wakadai. Akasangana newe akakuona wakadai. Harege kukukwira. That's rule number one. Shoka zonduna nisiri taibi yako wakandi kwirirei. Murume achinje motive. Murume aka inzoka. Murume aka gara kwa approacha. Inzoka. Vazhinji venyu murikurara nevarume vakato decide kudhara. Kuti handimuroori uyu. Munosara murara zvinyu murume akato antsaika nayo kudhara. Murume andozviziva kuti hawe handiroori. Andoza. Mumind makaita chandiroori ichi. Listen, even masasi chao chao, mama masasi amunoita rudu, bolato bolato. Murume anakato decide ichi handiroori. But I change appointment. Imi vanhukadzi mukaona kuti munhu yamumude munochinja appointment. Men don't operate like that. Even murume achiziva kuti hakuroorika anongoda kukuwa chete. Ndopanozobva kushandisana ipapo. Murume anorora newe achinzi kuti haichandirori. That's a fact. Hazano mbona murume anochinja mind.
au even mu hotel chamchem masangano akamnyembera kuti slim akazogona kuti daf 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 kato akanyembera kuti rim daf akazogona kuti skin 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 va andisana mbonzo murume anoti ah saka ndicharare ne uchidzokeramba kwenyu nokundawo no they will carry on with their mission zvinozoitika vapedza kurara ne wendo zvinozopa kuti iwe ufunga kuti waiyoziva live yapera kunacha zvitera live after this ndatopedza so in summary munhu ngadzidze kungopa munhu take it or leave it dinonzi fidzo ndikamira ndienda kadai ndikamira neside ndakadai ndikamira ndakadai ndakadai pa dating site dzidza kuposta almost every angle ye body yako agara zviziya munhu ndirikuzvisangana nechidavudunda changu vachinje nyimuno isa magaro kuwedzera magaro achinje mind kana muruma zosangana newe achiona magaro ndefeka and akuudze saka muruma anongozoramba achirara anorara newe hamborege korara newe anorara newe but akurore saka varume vazhinji ukavabvunza vanotoziya vachitoya kumba kwa kuti chandirori nyangwe ndikabati gwashamu ichandirori ndo pamunongo tadza kunzisa vanhu kadzi chete kuti mozoti mukomana akandiyuza nevarume vari kwanonzaro wakazvidza muna nemari wakazvidza muna nemari wakazvidza muna nemari gero richida muna nemari rikauya rikazoona usina mari rinovata newe rokusiyawo same but zviri kunyanya kuitika kuvakadzi bhozi vakadzi ndo vanofeka zvokusara uchiita tsiye dzakadai dai uchipenda kumesa kusvika kwaita brown uchivharavhara makomba musi wekuvata mese hauvati nemakeup ndopa panozoona singi remurume rakaita senge mamuchisukwa mbambaira so uchiona singi rakaita brown senge ivhu rekubhukwa riyariya vanobva kwamazvomorize ivhu rekubhukwa rechivombo unoona singi rako remupaso mubathroom raita senge ivhu rekubhukwa so ungati papa chisukwa mbambaira and I don't know why vanhukadzi muchifunga kuti matohwina sorry hapana chamahwina kabhozi pakumuka imomuyeme makuseni ndopa anokutarisa so ona reality kwadi kungoparadza reality pakutanga-tanga dei muchotanga makati varadza pareality pakutanga-tanga kuti hashama nzvaka mazina angu ndozvakaita izvo take it or leave it this is my smile zvenyu zvokuzovhara-vhara zvokuvharavhara kunga kuti uchazomuhwina nenhema varume vadero handisanambona relationship ino yes varume ndo vainzi rinonyenga rinohwara rinozosimudza musoro rawana because mazuva iwayo waiti kana wadokwira mukadzi vakadzi vekare waiti kana wadomukwira ka advertised zvinonyadzisa kuti akwirwe nauya kwirwana iko zvino boys varukadzi vachinja vakadzi vanotonyara kurogwa kwigwa nemunhu wani zvachinja vakadzi iko zvino vatoda kuti vanotoda kuti anga vadombotesa vanoda kuudza kuti hasha and its good advice ivo vana vari mukadzi ka wakamboita marriage kafoira advice yangu ndekuti next marriage usangopinda futi semapindiro akaita sefirst marriage second marriage chitombotanga watesta test driver mota yako kuti ndizvo zvauri kuda here nemuwo varume kana ukarambigwa kusaita bonde second marriage chitotsvaka asingade bonde nokuti ucharangwa futi hadzisi medzi dzeform 6 kana chichichi zvinongori zvinhu zviri simple kana ukarambigwa kurova ka kana utotsvaka wechi 2 chitsvaka anoda kurohwa o elves katsvaka asingade kurohwa ucharambwa futi that's what unowana chingoramba chita same marriage dzakafanana chingo divorce because you keep doing the same thing expecting different results hazvidi form 6 hazvombodikana a level kana jc hazvidi donya iripo chete iwo ukaona kuti wakarambikwa kutarisa vakadzi vane magaro nokuti zvesho unochiva magaro atinochiva isu tese vanhu vazhinji tole magaro roora kane magaro wacho zviite nani roora uriramba chiroora nhakadzi asina magaro iwe wakarambigwa kutarira vakadzi vane magaro saka uchimizikana wamumarriage machona ka uchaonekwa uchitarisa munhu ane magaro orangwa futi kuyuzana kunobvira ipapo kuti iwe unenge wakamaketa zvinhu zvisiri izvo ndikati guys vaimboona chinhu chandiri kutengesa ichi chinolaita ndisingakuraidzii light racho chinolaita ichinhu ichi marii ndoti $5 ndandokupa 10 ndokupa 15 hachidzimi hachishandisa magetsi chongolaita serious saka kumareseva choshanda choshanda mese mouya panapa mototanga kudobhidha ndotokutengeserai 1000 pandinokutengeserai 1000 mukazowana iri mouse isingalaite moita sei mukasandirova
munondi sungisa kana ndidzorere mari yedu tozvoitwa ndozvakaita relationship ukadoba doba picture uchingotora ma half picture akadai so uchiradza mukoma na picture akadai so uchitogwa kare pa dating side waita